Ndinokudokezai mabuja akanaka tauya ano naudza nyasi zuwa rochimakumairi nomwe mwedzi uno waKubvumbi, zuwa rakapuwa vanhu vemusouth Africa kodzero dzavo dzokuti wazvitonge wegani wari watema tikuti makorokoto makore 30 ipapo. Wamunangarwa nyasi pawaenda kuZITF wasenzesa motika dzinosvika 48 pachirungu. Ndipo munotoona kuti zvawaita kuona Mugaba achiita waibva watoti izvi ndozvizvini izvi, totoda kupfuura ipapo. Kuno vari kupfuura vachiita mutsepwede yakanyangaritsa. Pasi rese ravhunduka nyasi kuona chiko chingava Munangarwa wana anayo ana chivhayo, zvivharo zvavanhu ndozvavanenge vakazadza ipapo. Mapikicha anga ari kuburika chivhayo atori ndiye ari pakati kuita kunge ndiye murendo. Huyi kuti waise murendo pakati iwo woisa uku imwe chivhayo uku neiwo uku. Aiwa bva watoita kunge chivhayo ndiye murendo. Apa vanhu vakaita sana chivhayo iwawo vanhu varibei kana chokuita nechinhu chinochokuita nekutongiwa kwenyika. Kuno unobva wazvisaya kuti mutungamiri wenyika ataika papi, murumu ibodzi ataika papi, chii chaitika. Peno heno tichakona kugarisiwa tichindofunga kuti mutungamiri wenyika ndiye ari kutonga, iye ari kutonyepiwa zvekuita nana chivhayo. Asi muitikiro wazvaita wanyadzisa. Wamwe wanoreketa makwai ozvinenge zvichiitika munyikamo, waagoreketa kuti kwai ndosaka matoona ana Jojo Charamba waripoba kana kuburika kana kudini, wazviramba zviri kuitika izvozvo. Wakati zvati zvamboitika kuti munhu asinei nechokuita nehurumende, asina chigaro kana chibodzi, ndiye anopinda koita munhu anotambira vanhu warendo wanenge wauya warendo wehurumende. Apa panyadzisa apa. Idi heno ticharamba takaringa. Chimwe chaoneka nevanhu wakadokerera vari kurwadziwa nazvo zvinhu zvokuchenesa nzvimbo zvinenge zvakaisiwapo, decoration pachirungu. Iri kuisiwa iyoyo yakasoisiwa kudhara nana mbuya wangu wapeisa, ndiyo ichiri kundoisiwa nanyasi wari kundowacha machirayo achibva waturika, kuwacha nokuturika. Kuno vanhu vadichiwa nazvo. Idi ndio saka zvakunzi aiwa mukomana ayo achindopinda ndo zvimwe zvinhu zvaanotanda kuchinja izvozvo. Tibva tawabisa wese wangu wari kujamari nawo machira iwayo, waende koyataya nokutoti aiwa aita kunyanyira chaiko. Rekai tione kuti zvinoperera papi izvozvo. Mapurisa oZRP agoreketa kuti kuno vanhu 16 pachirungu wapfa kureketa kuno mutsaona yakagoitika iya kuBhitirisi pakati poGonyeti kombi yanga yakatakura vanhu vakawanditsa. Kwaipapa wamwe vanosvika 20 ndo wakakuwara. Pakaita kunyangara. Mapurisa aburitsa mazita owanhu ari kuti ndo wanhu wakwanisa kuboeka wakazikana, hama dzavo dzikaziva kuti mbanani. Kwai wanhu vari kuti Joyce Mudzingwa, Kelly Kwenda, Elisha Jack Tawana Nyasha, Prudence Mahachi, Talent Rongwa, Riroy Kidu, Lloyd Kidu, Elmond Ncube na Decision Maizivei. Pakaita kunyangara mweya yavo ngaizorore murugare, irambe yakadipfama kuzorora chaiko. Sarudzo dzaitiwa nyasi kuHarare East nokuMount Pleasant dzandoitiwa hadzo kwanga kuribeka nawanhu zvinodoita kunyadzisa. Apawo chimwe chazotoitika, mapurisa aringa hawo kusaiti, madzibaba oshanduko wari kuvhiringidziwa nevanhu veZANU-PF pokare naCheza ari kukwikidza musarudzo mo akazvimirira ega. Unobva waita kuona kuti
apa kapa pakanyangara apa tikaitione kuti Mbanane achahwina, asi zvinenge zviri pachena kutotiwo ZANU-PF wari kuhwina pokare kuti Chabangu afare, abva afarise chaiko, nokuti ndizvo akagoitira izvozvo. Muturi Ncube ari gurukota rinoringana zvomari yagoreketa kutotiwo takuingidzira ka mari dzokuti vanhu vanotambira mari shoma shoma wareke kugobatirwa mari dzomutero. Kwai mari yakupinda mumunhu momwe munhu iribe mari yomutero inobatiwa churu chibodzi no350 1356 zig pachirungu. Rekai tigoona kuti zvinochinja chere upenyu hwevanhu. Tikaringadza mutambo webhora, Kelvin Kaindu aitiwa ndiye murairidzi webhora womwedzi watiri uno. Pabodzipo Linus Chikukwa waindiye aitiwa anoseza hwakanyanya pakutamba webhora racho zvomwedzi watabvayu. Tikuramba tichitenda ipapa. ZPC Kariba nyasi yaita 0-0 noBikita Minerals. Yadha iyo Yadha yamagaya yaja chikwata cho Chicken Inn notuiri Kabodzi. Simba Bhora yaita Kabodzi, Teo 1 ikaitawo Kabodzi. Zuva ramangwana kuri kutamba Manika Diamonds noFC Platinum kukagohwapurirana Green Fuero noArenero. Heno kuti nzimbe ndomabhisikisi Mbanane achajiwa ipapo tinenge takandoringa. Highlanders Bosso inenge iri kutamba naiyo Caps United yafara ijero ZANU-PF tikuishira kuti ije iyo Highlanders ihwine. Wange inenge yakaringana pokare Snowsu naiyo Herentals yabenzawo ZANU-PF. Dai Wange ikatokona kugoedzawo ikagoedzawo yobva yapfika hayo gedhe rayo kuti iye benza asaepo kuringa ajiwe zvipere izvo zvavanotiitira muembe wakadando. Kaiti zvione kuti zvinosvika kupi. Pokare Dynamos Dimbare inenge ichiringana usu noNgezi Platinum. Apa kwaibulawayo Chiefs inenge iripo noChegutu Pirates. Ikaiti goona kuti Mbanani wachahwina zuva ramangwana iroro. Tochiringa dziri kuitika pasi rese. Metro FM yanzi nevanhu iri kuita zvokuriga chaizvo panyaya yekupa mubayiro kudzimbo. Vanhu wavhunduka kuti kohokonai iyo Metro FM isina kupa mubayiro kune wakaimba kamboko kuti munike kaye kagotambiwa makoro kare tichitamba tichinakihwa. Kuno rikaiti zvoone kuti zvinodini, asi wamwe waribe kufara. Starring ipapa kwai yagoti taakuchipisa zvinhu. Ipapa yagototi vanhu vari kutenga zvokuseenzesa zvokuti zvibate masaisai acho, equipment pachirungu, kubva kuMozambique noku Kenya nokuSwaziland. Aiwa kwai zvaita zvamadhora 300 manje. Madhora 500. Akushinga kuti munhu wese akone kuboya idi. Tikaitione kuti zvinoperera papi ipapa, ticharamba takandoringa hedu kwazvinoperera. US Africa Summit iri kuuya makuno yano. Kuno kwai kuno vatungamiri wenyika dzomuAfrica vanosvika 1 vari kubva kuBotswana, Angola, Malawi, Liberia, Togo, Cabo Verde noLesotho. Kwai ndo wati tiri kuenda koringana usu naiye Biden. Idiwo rikaiti rambe hedu takandoringa kunoira tsvimbo nodohwe.
Wanhu wakasungiwa nomapurisa kuAmerica nokuti wairatidzira kuti waIsraeri wari kuita mutsepwede. Wari kutodanidzira kuti dai zvatoenderera mberi zvokuramba tichiratidzira izvozvo vanotipedza bautisunga tese. Tikai tigoona kuti zvinosvika kupi izvozvo, nekutoti zviri kuitwa nevaIsraeri kana iko kusamugwatsitsi kwacho wakomana wari kuzobva waita kuzvinyanya chaiko. Wanhu wari kutsigirana naiye mukuru wehurumende yeSpain wagototi aiwa ngaarambe aripo mukuru wemakurukotayo, dai aramba aripo nekutoti tiri kumuda isusu. Kunorekai tione kuti zvichasvika papi zvakadando. Tinenge tichindokunyepai mabuja. Kosondo rino rekai tichigumire pano isu. Ndini wenyu Mhanduwe Vonawu.